panguva ine zvobuda pachena kuti VP Constantino Chiwenga panguva inoi aiwa ndiye munhu ari kurwisa corruption ari oga, but panguva ino zvonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga is right according to the mandate yaanoona kuti akapiwa according to the constitution as the vice president, kuti aiwa anofanira kunyatso kuona kuti all the every economic sector nekuma ministries kwese kuri kufamba zvakanaka. Panapa panguva ine tichiona VP Constantino Chiwenga vachizama kufighta corruption, kunyatso kuonekwa kunzi aiwa ndo mandate yake and people must support him vice president. Sanambira mashoko amudanyikwa panguva ino kuti subscribe like on the bell icon. Panapa majara judges anobuda achiposta this section ya constitution amuri kuona anotanganyura achiti President Chiwenga is almost fighting this battle alone, perhaps with the support from people like Commander Sadc for fighting corruption and Zvigananda. General Chiwenga is acting within his area of jurisdiction because he is responsible for economic sector ministries. Panapa posta this section of constitution amuri kuona inobuda ichinzi assignment of functions, vice president responsible for economic sector ministries. It is hereby notified that His Excellency the President, in terms of section 104(1) of the Constitution, as read with section 37(2) of the Interpretation Act, is assigned the Honorable Vice President responsible for the economic sector ministries, CGDN Chiwenga, A, the administration for X set out in the schedule, and B, the functions conferred on the Vice President by any act, save to the extent that those functions have been assigned to some other ministries. Domashukwa naitoga panapa na majara jaza chiposta this section of the constitution achachiti aiwa panguva ine kunokuwa kunzi general vari kufighta this battle alone, maybe nevamwe vanhu vashoma zvavo vanoonekwa kunzi aiwa vari kuya vachibraisa vana bomshogeza, but chikwati chiripo panguva ino ndechekuti general ndo vane chimuti zvamanje manje. Yes, people might not show it kana kuzviratidza kana kuda pachena, maybe vachitya matax kana chii, but mubato muya muya the ruling party ZANU-PF vanhu vari kutosapota Geza na VP Constantino Chiwenga. Mbotidze mafunguro enyu motibudei pamusoro pechitiko ichi. Enda comment section medu mudze mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.